Valentine Chirikete, and I'm an inventor. I invented this machine. It's a hydraulic sanitizer, and it works like this. Yeah, now I've sanitized myself. Panapa pa baba, ndipo pandinogara. Wemushini ndakawisa pa baba panapa because pano yavanhu vakawanda vachigerwa vamwe vachita sei. Saka vanhu vakaita contact pakaoneka na munhu anenge akabata chaiya chigubha sanitizer contact ne social distancing inenge iri ipapo haisiri inenge chidiwa saka machine ndoti munhu anongouya kubva kwaari kubva achida kuya kuzogerwa obva ngosvika obva atotsika apa obva zvisanitizer ega obva togerwa saka chinenge chiri safe system yandakashandisa inonzi hydraulic system ende system chakaitoti ndinyanyoifarira kuishandisa nyekuti hapana magetsi ari kushandiswa kuti have used my electronic systems but nenyaya yekuti magetsi asi affordable anenge akakwira and what ndakabva ndadecide kushandisa this hydraulic system saka the pressure that you exert here it is the pressure that pushes the fluid in this bottle and then the sanitizer will come out that is how my system works and this is a spring yekuti kana sirinji rangu raenda like kuno kuti izokwanisa kuzodzoka kunoko spring inoyi inofanira kunge yakabhalansa pakabhalansa maforces saka ndakadaiso pana unbalanced force yekuti inobva yazokonzererwa kuti idzoke paposition ndine mainvention akawanda mamwe ndakamaita mamwe anokwanisiwa maita because of materials because takatarisa nyango pamushini uno zvinhu zvese izvi ndikatozviwana from dumping areas ndikwandie ndikatozviwana but I have so many projects akaita sepower se ndine invention yandinayo yandakamboita but yakuita voltage shomashomo yegenerator inotiwana magetsi from radio waves nemamwe maprojects ari similar ndakaita.